Ladies and gentlemen, paiswa mumwe mutemo pano watiri kusangana nawo. Tatoya kudai so pa Kulliant Tv munozviziva inini andina nguva yekutambisa. Kana uchinge watondiona kudai so andisi munhu wekuti ndiri munhu wefun. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. Right. Tiri papo. Nyaya dzakamira dzakadai so. Government has gazetted new education regulation of 2025. No child shall be barred from school for failing to pay school fees or not having a birth certificate. Zvimwe zvaita zvomutemo zvakawandisa line up handizoverenge mungangokotsira but ndangonanga pandaona kunge pari important. Pari kunzi zvona hakuna mwana anofanirwa kudzingwa kuchikoro kana asina kubhadhara school fees. Ndo mutemo wavaisa. Now chaakundivhiringa ndechekuti vari kuti hakuna mwana anofanirwa kubhana vari kuedzera kutaura kuti kudzidza kwacho kwamahara because zvacho vanofanira kungonanga straight to the point kuti school fees hatichabhadhari because kubva kudhara kuchingopromiswa ka-education free education chichi but I don't know kuti manje iyi yakureva chinyaya vatitaura kuti hakuna mwana anofanira kudzingwa chikoro nekuti haana kubhadhara school fees. And the other thing, hakuna mwana anofanirwa futi kutadza kupinda chikoro nekuti haana birth certificate because nyaya yema-birth certificate ngeri kunetsa especially ma-government school. Ukaona maticha e-government school aya nekuchoboka kwavanenge vakaita vanenge vachitooma musoro, I mean ma-headmaster acho kuti mwana birth rake riri kupi kuti akwanise kupinda akuwana nzvimbo panapa, you know, mastage zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika izvozvo. Saka zvese izvozvo zviri kunzi zoni hazvisina basa, vana ngavangopinda pachikoro. Pava pataurwa futi imwe nyaya pokunzi kana vana vachinge vametiswa vanokwanisa kunge vachiramba vachingokontinya vachienda kuchikoro, you know, zvinongotaurwa zvipere. Saka vataura kuti ayo hazvisina futi basa zvinoningina. Now regedzai tiende pane imwe nyaya yandiri kuona panapa zvekare. Zvakatanga ne-this tweet iri apa iyi pari kunzi I saw a media press briefing yesterday, a certain minister in Zim being happy that US aid was cut off, the same country which citizen flooding in South Africa seeking medical assistance, even himself to come to SA for medical check-up but denies others in Zim. Right, unoona ma-ministers eMZANU-PF mazita atambotaura kuti kune vamwe vari unnecessary akuti tivataure panapa because vanotozopedzera vakutoita ma-politician tikaramba tichimataura mazita avo ngavaperere ikoko. Now that certain minister here ndakamuona zvechokwadi achitaura zvatoita tabasa nazvo adingi achitotanga ari kucelebrate. It's nonsense because iye atocelebrate zvakadaroka health system yacho kuchitobhadharwa mari kuchitobuda dzimwe mari dzakaningirikina ikoko zvaitorema ningirikini yakatongodhakwa alright health system yacho. Now regedzai tiende pane commentary yabva yarohwa ipapo naupo chimwe ndasangana nayo achiti it is stupidity for a Zimbabwean ruling party official to say that when 25,000 Zimbabweans health workers were paid by American aid and when over 1 million Zimbabweans living with HIV benefited from US aid because the ZANU-PF government just doesn't care about them. Tukutaura zvokuti 25,000 ma-health workers vari kunzi vaibhadharwa ne-that US aid yakakatwa. Saka kureva kuti pachanetsa ipapo because a lot of people were like saka mari yacho yanyazoendeswa kupi yainzi parotonzi 25,000 vaibhadharwa ne-that US aid ma-health workers. Amene kuti iri kuinda madokta manesi machi but 25,000 for your own information. It's not a joke. Right. ZANU-PF officials speak as if they think everything is draft. The issue with US aid is that supported organization that did civic work, opposed corrupt rule and advocated for good governance, something alien to ZANU-PF. For instance, they would like Zimbabwean lawyers for human rights not to receive funding, so those wrongly arrested and jailed won't have legal representation and will rot in jail. Anzi mwenyaya vari kunyanya kufarira ipapo ndeyekuti handi kune ma-lawyers for human rights aya. Saka ndo nyaya vari kunyatsofarira manje kuti ma-lawyers iwayo vakasarisivha mari vanhu vaya vanongosungwa vaya zvisirizvo vaya vari chizoona ma-lawyer ekunzi lawyer rimaharara kumirira lawyer rima-human rights chinchirere ma-lawyer akasabhadharwa ka-obvious kaunozi kuti inini ndichiri kunyatsofire inini maloya acho aya lawyer rinongoti handichabhadharwa saka ndakutotanga imwe careers like tatojoina yakati takutoda mari mukuzviona. Saka ndopari kunzi this government ndoperinyofara ipapo kuti kunenge kusina. So wada zoti munhu akangonzi adidiri atadza akangobatwa wasungwa wakutoenda wakutonogara uri kujeri pasina lawyer rinoyaticha sei richikumirira because vanhu vazhinji vanenge vachida kuita zvinhu izvi vanenge vasina mari kuti unganzi unganobatila. You know, lawyers are expensive honestly speaking. Malawyer anodhura kuti ungonzi waenda unobatila lawyer rikakumirira. It's not a joke. America was not giving aid for free. It was supporting such NGOs to advance its own objective and ideas of democracy and security. If you know that if you are wrongly arrested for exposing corruption, there won't be any lawyer to get you out.
you won't do it. That is why ZANU-PF is happy. So the misplaced idea that governments receiving aid must replace America's aid shows a certain level of unparalleled ignorance about what that money funded. How can you ask a dictator like Mnangagwa to fund Zimbabwe lawyers of human rights when he sees it as his enemy? Of course, Trump and Musk take advantage of the global ignorance about how US aid money was spent. In 2022, nearly 90% of US aid spending went to international contracting partners, most of which are based in or around Washington, D.C. They indicate that the significant portion of US aid's budget is utilized within the United States, benefiting American contractors and contributing to domestic salaries. But if people rely on Elon Musk's twist instead of researching, you end up with adults pitting Musk's propaganda. Saka nyaya hombe kunyanya kuitika ndekuda. So I think this one inofana kubatsira vanhu vakawanda kuti vakwanise kunyatsoziva. You know, pana vamwe vanhu vokuti I still remember vamwe vanhu vakabatsirwa nema human rights, ma lawyers of human rights vakawandisa. Hatingakwanise kutombotaura kuti manambers mangana handiti. Waigona kuti wobva wati Mnangagwa akadai obva unzi kwichu wobatwa. My lawyers ando aizosvika kuti paunonzi kuenda kucourt obva nokumirira kuti aiwa mungasungire munhu zvakadai so mani ingawa ni constitution kuti zvakazvakazvaka. But this time around no one will be there for you achikumirira kudai so nyaya idzodzo. Saka that's why vanhu veZANU-PF vari kucelebrate. But vanokwanisa kucelebrate pane zvinhu disadvantage futi kwavari. For example, 25,000 health workers vachamabhadhara nechi because ivo pachavo I still remember mari yacho chitombonetsa pane vavo vanobhadhara vacho vachitozi mari yazodai so mari yadzika mari yaita sei. You understand nyaya yacho pachitikwa mastrike aya chegore riya kana muchiri kunyatsorangarira zvichapera sei because iko zvino zvavanenge vakuedha 25,000 vaya vako vaifanira kunge vachivabhadhara ndivo. What's next? It's a disaster because manesi or whatever vacho vaibhadharwa ivavo pakudiwa futi zvinhu zvinana ma-ARV mishonga yenana TB zvinanani zvese izvozvo zvinhu zvekuti zvinenge zvafesa negovernment uku kuside revanhu vanenge vachida kuopoza manje. Saka iko zvinhu zvakuita yavanoda vakunyatsorakasha vachiziva kuti anenge angosumudza musoro achingoti chakati that's why makaona pape vakatanga kuisa mutemo zvezvezve vari kufambirana nenguva kuti iko zvinezvi ukandingina ukangoda ngoti ningina pasocial media takutokusunga mutemo wacho uri uzoti zvakati cyberbullying act what muri kuona zvimaningi zvese zvakaiswa izvozvo. They are doing that cause vari kuziva kuti America yakakata USAID ndo pane nyaya chete yese ipapo zvese vanhu mungavhiringidzika because vamwe vanoshaya kuti why vazoisa izvi panguva yakadai so why vazodai so vari kuda zvinhu zvinopa ivo advantage vochinyatsoita yavanoita zvese zvaya zvokuti unobuda uchiti 2030 yakadai so vakangona kuti uza kuti takuda kutokutera ndiwani uri kutaura izvozvo. Amen tichaonerera. For now regedza ndimbogumira panapa muri Zimbabwe because I know I have a lot to say but for now ngatimbogumira panapa mombondudzawo imimi zvamuri kufunga in the comment section. But sare makateerera this audio kana muchinge mune enyu ekusenda munongoisa vanhamba idzodzo dzinenge dzichishowa pascreen. Ona muhadhi achitadza kana kuvhura muromo wedu uye achitaura zvinorwadza zvinonzwisa tsitsi zvisingasekese zvinorwadza kuti abuse yakaita sei iri kuitwa naMnangagwa. Vari kutaura kuti ane dementia, they are telling the truth. Mnangagwa ane dementia, haaoni zvaanofanira kuita, akatsinzinya murume uyu. Tiri kutongwa nemabenzi, munoziva tiri kutongwa nemabenzi. Ndio zvandombotaura kuti kana uri mwana uchizvarwa nesasikamu mupengo chaiye akatakura mitununu, iwewe as a child hauzvioni kuti mai vako vanopenga. Iwewe unogona kungoita upengo asi pfungwa dzako dzakakwana because nekuti waraiswa upengo, you end up thinking kuti upengo uri kuitwa namai wako wokusenga mumakuni kana kuti kuita sei ndio life. Kana kufamba musina kupfeka you can do the same nekuti ndo zvauri kuona kuna mai vako vari kupenga vakatokubereka vakatakura mitununu. Ndosaka uchiona munhu kana akupenga ane mwana vanhu vofanira kutora mwana nekuti kana vakaregera munhu pengo achifamba nemwana anozopenga asingapengi akatakura mitununu anofamba asina kupfeka ufunga kuti ndio life. Saka munonyadzisa kana ZANU vedu vetaneta, we are sick and tired. Hapana chinhu chiri kurambira 2030 amuri kureva ika kungoda kuti Mnangagwa naye ari kunyepa that 2030 is not for him. 2030 ndeyashoni, achatopa mwana wake upa mwana wake
ndosaka makaona vakuda kuita chitsotsi chekuzviita kumakingi kuitira kuti nyika irambe ichiri yakwaMnangagwa. Manje izvozvo ndo zvinofana kuti vanhu vasabvume nazvo. Izvozvo zvokuti Shona atonge kandi ndozvimwe zvinhu zvokutoti kana iye Shona wacho akatonga tinenge taona nhamo, ane pride kamukomana wedu, takamuona achitambisa mari long time baba vacho vasati vamboita president, ari benzi remukomana. Saka mukavaregerera hameno shu mukavaregerera hameno kuti Mnangagwa mari dzacho noshaka kuti mabhillions acho asingagotwe. Ivo vanhu ava vachiri kudya sadza chairo, vachiri kudya sadza vachiti I don't understand kuti life yekwaMnangagwa iri sei, unless kana vachisheya mari dzacho nen'anga dzavo idzodzo dziri kuvaitira minana yavo yavari kusangana nayo, nekuti isvisvi ameno sure we are sick and tired nezanu vaita we don't want anything, we don't want anything anymore nezvezanu. Toda varume vanopinda apa vagoitawo vamwe vanhu kuti vave vanhu. Macivil servants ari kutosekwa nenyika. Uchiona munhu achisiya basa reteaching rechichi achienda kunotsvaga basa remumba kuBotswana uko vakatanga vachidaro vachienda kumaBotswana kwachinoshandira ma500 pula time yaMugabe emadhola ake aya mapepa ake anga aprintawo ari kuita fakafanana nemazigia redway zano ngaiende especially Mnangagwa ngaaende, ndingavatorerwe zvese zvavanazvo hazvisi zvavo ndezvenyika. Wose maproperties zvese zvinoreva kuti mahotels akavakwa kumaepoti uko kupi ngazvisare. Toda munhu anopinda muZimbabwe achida kuda kutonga vanhu achitonga chokwadi, kwete kutonga chitsotsi, chokutoti uyu mwana wamainini uyu mwana wanhingi zvodai. Irega nyika ite straight, kurarame upenyu hwakanaka wagara wanga uripo. Isvizvi time yaSmith we were just young but takaona zvakawanda, takaona life, taidya maswiti. Izvinozvi vana havazivi maswiti kumareserve vanoaona kupi imwe